Right, muri yeZimbabwe kusakana kuti tiri kuita zvekare pano paHatsirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani update yandinayo update iyo yemurume uyo akauraya mukadzi wake nezuro. Auraya mukadzi wake akabva apisa mutumbi wake, akapisa imba yababa vake, akapisa dzimba pamusha. Dai kusiya mchiona video pedza kuna video zvazvinofika comment section and ma updates asati apera mavhu nemarara anenge akawanda pasara last update saka ndatiwanzei ma likes pa this video. Totamboona video rekutanga first update wapedza una first update ndobva ndarova last update tovataenda zvedu ndanibone first update. Yeah. Pakashata. Ko vanhu vepano vacho vari kupa mana panodaro vanhu vapisirwa mudzimba. Vanhu vanogona vapisirwa mudzimba. Yeah. Quickly. Samusha wose. Hey. Next update iyo yemukadzi uyo wanoda kusiya mchiona ndiani akavimba nemurume akasanyadzi iswa. Da kusiya mchiona video wapedza kuona video zvazvinofika comment section inisahatsirare ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera manje so much love. Kuti maona phone number dzemurume wenyu dzangu mufoni yemurume wenyu ndobva ndamubvunza ndikati phone number dzani iyi number dzani dzakasiyefwa kudai yari kutadza utsanangura ndanzi haina nguva ndikukwanisa kutaura ndakameta mufonero mubvunzi saka ndafona saka nai mofonera inini munhu aripo ipapo anokwanisa kutokutsanangurirei kutsanangura saka ndati kana ari mukadzi ndoitawo mukadzi semukadzi manje mukadzi semukadzi nonetsa manje gulesi because munogona kufonaka tobva tatotanga kutaura zvisina kana nebasa rese. Vamwe vanozotuka vamwe vanozoita sei, especially vai vanenge vasina kudzidza vanosanga kuzotuka vana gulesi nekuita sei. Zviri dangerous zvezvi, hamuzvioniwo nai maiguru? Zvitori dangerous because panguva yandinogona kufunga zvakaipa ndatora ndichifungira ndogona kutora picture ndoita zviri izvo saka hazvisi right. Hazvisi.
kwakanaka zvisira pamwe chete ndozotaiwa tiri pamwe chete anoda kutsiurwa vabate mumbo vatsiura kozi vanenge vachizofamba vakunyepa kunoku vachidiva vanoda kutsiurwa nekakutopfuwirwa chaiko kunotoda kupfuwirwa se vatombodzikama nekuti zvino mungatifonerai sikapera pamwe vanenge vatoti kunoku futi nekokoko munonzwa nekupera airtime seizvezvizvi padiki mafonana ndimani taona kuno zvino chirwere kunokati vabvunzei hativapei aiwa kana zvakadaro zvakanaka hatisati tatovapa isu toda kutovaonawo kuti munhu akaita sei nekuti ungangowirawo chokwadi ende zvekutoti zvimuriko vanga vasati vatotudza tasati tatobvunza isi isusu chatisingade chirwere chete aiwa chirwere kana neni wachona ndakatodzikama musatombotyawo futi tori munhu akutozvitsvagirawo munhu akatozvidzikamirawo mukati vabvunza vanotokudzai kuti handisati ndatodarowo futi navo ndichiri kutongotenderera aiwa zvakanaka aiwa zvakanaka asi ndinokushuwirai zvakanaka aiwa matoita basa mafona nakuti tinenge takuziva chokwadi asi mumutsiurewo kana akuzoitawo zvimwe kana achibva pamwe matonetsa nekurapiwa kuramba ndichidzokera kuchipatara ndozvandidemsingadi saka ndichida munhu anenge ari honest zvinodiwa nekakudhakwa futi akakudhakwa karipo nekuti ndatobvunza makusienika ndikati komamwa doro kupfiko zvikanzi hapani kwanandii zvino vakatobvoko vakatodhakwa tikati komamwirepi doro ameno zvavanga vachitwa tikachidzokera ikoko munopesa kumwa doro aiwa mutovatsiura kuti vasadhakwe aiwa tichabatsirana tivatsiura